Tinokwasai muri Zimbabwe nhasi rarimwe zuva tirimuka munzvimbo yeMount Darwin. Nezuro paya takakuvimbisai kuti ndichaenda kuMount Darwin tichinoona kuti vanhu vari kunzi vafira mumvura zvakafamba sei. So tichakurukura nemakurukota mambo aripo, tokurukurawo nevakuru vemacheche varipo, tinzwewo mativi avo kuti vanenge vachiti chii panhau iyoyi. Zita rangu ndinonzi Edwell Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndichataura nemi mukoma tanzwa kuti hanzi ndimanga muripo chichakanasoitika ainda ndiripo but ndichataura ndokuda mukoma alaika varipo ndotora mukoma wangu ndevaudze zvese aiwa ndichataura ndiri komuredi chichakanasoitika tisanangurireiwo inini chokwadi chokwamwari takayozojorodiwa panapa tese takapinda mumvura, varume vakadzi vapinda mumvura, vakati vakapinda 2 magroup 77 vechi3 vachipinda zvakanzi uyu ari kuda gara dziva rakaperera parakaperera vanogona kutuina ndanani vakasumudza maoko ini ndakavaudza ndakati mukunofira lingani kamera usapisa kamera aiwa iwe ndikuziva zvinoita iwe ndakati mukunofira hama yangu inini Java ikandirana uyo mumwe wacho uyo anga ari musondosi ari mumvura kare ndiyaitoeresa vanhu manga lazi mfana wangu anga garanga ari mumvura kudhaya ndiyaitoeresa isusu munhu asi nyaya toda chokwadi kana uri mweya uri kupi adi ndimagara mwanga muri pachechi pacho vana vaitotera umweya adi mayereso muri vechechi ndatochendoke wangu kanangu dzakapindura kavakaita nekadzokero apedza chibaba iwo ndati vakanzi handitotora garadziva vanogona kuswima ndanani vakasumudza maoko avo vega ndakavatsura ndakati kwamuri kuenda wanasi kudzoka wana akararama pamusana pangu asi vese vakanofira mvura muprofita akabuda angati pakati hapana neti rakabata munhu hapana chii asi musacheme chete chimbomira kuchema chimbomirai timboona 3 days ngatimbomire boys manzo ngatirindirei hazvina basa pamusoro vari kutaura isu tachikumbira kuziva kuti muri kuti vanhu vasacheme zvichireva kuti mune maonero nyamuri kuita pane vanhu aiwa handisi kutaura zvimweya asi ndikutaura nchiti hatizive umu mune varidzo mvura yese ine muridzi hatizive tikuenda kupone tine varidzi vanotaura vanotaura hanzi mune makofi mune makula box umu mune mafiriji umu shuwe ziva vanhu vakaitaura zvinyi vanhu vanyura pane mudhara anogara pamhira apo manzo akanditi kwete akatiti idziva ratinonwira mvura iri vanangu musatwinire umu akanona sabhuku chitenda munhu hamene zvakwapindira neiko munhu asi atasvika padhemowa vanhu ngafa nda nezuro takanzwa iri mheremhere yekuimba kwemavhesi kunoku
then ini ndiri sekitari wasabhuku mushonganzo vandati sabhuku kune kuri kuimbwa kune nhamo here kana kuti kune chechi sabhuku mvavata kwete wevanhu vari kutiva mudhemu vatati right sabhuku bvata arega ndimboedza kubata mamwe masabhuku ari mumatunhu atakatendedza tiri masabhuku 4 tinoti sabhuku chitenda sabhuku mushonganzo sabhuku zebhedhiya newekwagambanga tinoshandisa mvura iyoyo saka panomboita 20 minutes patanzwa mwana achitodaidzira achiti kuno kwafiwa kune vanhu 2 vafira mumvura isusu nokudoka nhau idzi patamhanya tichidaidzira kuti bate madzibaba takasvika madzibaba pasisina tichisvika pakanzi pane vakomana vaviri vafa asi kufa kwakaita na madzibaba 2 ava vanzi vanga vanzi namadzibaba pinde mende unotora ruva hanzi vana madzimai here vanga nishawire njuzu saka ruva hanzi rakabhluma singaita hanzi rakabuda rakanaka chaizvo vanzi iro ripamberi apo iro saka ndiratoda tiende ndichase kunotora saka vapindana namadzibaba vave vakaenda kunotora hanzi ndopa vakabva mumwe wacho 1 ataura kuti madzibaba ndabatwa makumbo mumwe wacho pakuda kuhopa ndobva abatwa ndobva vabva vaenda madzibaba anzi mvua wabuda vaita sehawo mvua vatiza saka tazvika madzibaba vaita sevatiza asi zvikuru kuti mumvura mune varume vaviri vari pasa havasati vatomboonekwa kana kuyangara pamusoro pemvura kubva nezuro havasati saka madzibaba ava munoziva ro ndevekupi hativaziva hanzi chechi nyowani ndana nyuke machecha kuda ukuru so emise kuona kwenyu mimi vanhu havachiri vapenyu here kana kuti vanhu vakatobatwawo nenjuzu pasi ipapo ini kuti nditombo kuti mune njuzumu handina vanhu zvekutongoroti vakafa kana kuri kufa inenge iri nguva yamwari inenge akanziona mwari but firo yacho inongorwadza bhozi wafira mumvura zvekuti njuzumu handiziva kuti mune njuzumu but hamuna here vamwe vanhu vakambobatwa kumashure aiwa umamuno mutangogara tichimboone dokagarwe kana muri muchirimo mwemwe ndopatinomboone dokagarwe ndokatinoona saka hatizive pamweono kuti mwari vanongoita zvanenge vada pamwe vanenge vakati oregei ndingoisiwo anochengetedzwa mvura pamwe vanenge vaona kuti machechi nemachechi nokuti asi kwekutanga zvokuti dhemu iri dai rainzi rinombokupiwa mvura megona kuona magate zvimbiya zvakangozarimo zveswa nemaprofiti aya saka mwari vanenge vakati regai ndimboratidza kuti aiwa ndiripo zvisi zvamuri kuita izvo ninchizviona asi hazvitende kuti mvura inoshandiswa nevanhu zvakaitika nguva izvi past vanhu vakatanga kuimba kunga kuri kuma9 10 11 kuma1 patakanyatsoonzwa ayo mavhesi akunyatsotsva chezvokuti kana isu tanga takarara tanga tada kutobatwa nengoni asi hatiende kuchechi ngoni dzanga dzada kutouya tiri mumagumbezi mumwe takarara pamubhedha nokuti unongochiti hako izoro kuti ndimbozororawo saka kuma1 2 Okay, ini ndoitwa Prince Gango ni mprisa wa Mambokandeya. Ndiri mprisa wa Mambokandeya ndasvika mukati menzvimbo ino Mambokandeya vachinge vatiti kusvika mukati menzvimbo tionewo chituko chaitika mukati medunhu ravo. Chishamiso chakwanisa kunge chichiitika chakaitika iyo nezuro ndatozochinzwa nhasi kuti ndo zvakaitika kwa chitenda. Saka ndakati aiwa regai ndisvike sekutaura kwamambo kuti ndini muprisa anomirira nzvimbo ino yese area inoyi ndichiona chituko chakaitika ichochi sechituko chakaitika ichi ndichakwanisa kudedza nekuti ziso ramambo ndisabhuku saka zvari sabhuku munhu atichakwanisa kunge tichibatana naye ndichitenda ndo watichakwanisa kubatana naye kuti tizonyatsa kunzwa nezvakaitika kuti tizonyatsa kupedza kuna achitenda ndo chatipa information kana tichinge tavadedzawo tichavadedza sekadedzero katinoita kwa Chief Kandeya kuti vauye vatipupurire nemutumbi miri yakwanisa kunge ichinonyura ndo vachatipa zvekare akaitisa kudaro nekuti ivo munhu achisvika mukati menzvimbo anosvikira kuna sabhuku kuti ndichada kumboita zvakati saka permission iyoyo kurevesa kuti akaipiwa nasabhuku saka zvakaipiwa nasabhuku tichaitisa kuti inini ndichadedzawo sabhuku wotupa umbo hwekudedza kwaakaita munhu aitisa chiitiko yekuti auresa vanhu sauna yaitika mudhamu remachitenda nekakeza sekubatana kwakaita pari zvino ndombomira pano ndichidedza kuti ndichadedza sabhuku chitenda akonzeresa nekuti ndiye akasvikirwa ndiro ziso raMambokandeya saka ndichasvikira iye sabhuku chitenda ndichamudedza sekudedza kwanichamuitawo kuti agosvikawo azopindura nyaya iyi
kudarira Chief Kandia. Isusu sekunzwa kwataita tanzwa kuti Sabhuku ndo chechi yawo yavanopindawo iyoyi. Saka nawo inenge yakadai so manje Sabhuku wenyu munoitonga sei manje? Zvakadaro ini ndinotarisira kuti mudunhu maChief Kandia ziso rawo raChief Kandia ndi Sabhuku. Saka iye hazvinei kuti anonamata chechi iyoyo kuti ndo chechi yake kana akava ari mudare wechechi iyoyo kana akave achinzi ndiani muchechi iyoyo iye achanangana nemhosva yake. Ndichamutonga, ndine murango wangu wandinomupa kudare kwedu isusu kwaChief Kandia. Aiwa, ndipapo toenda panhau yemitumbi ya vanhu vafira mumvura avava. So pachava neprocess yekucheneswa kwedziva futi here kana kuti? Nekuti tambonzwa zvakare kuti kumashure uku kune vamwe vanhu vakafira futi pai mumvura iyoyi, uyezve iriyo mvura inoshandiswa nevanhu. Iyi ndo mvura inokwanisa kuve ichimwiwa nekuti mabhohoro ari kuno mashoma, ndo mvura inomwiwa zvekare nevanhu. Saka chatinenge chida izvozvo kuti kwanise kucheneswa, pachave neprocess yekuti muda kuti mutozochenurwa imomo kuti musarambe mune chiitiko chakadai so. Kuri kuti pane mizimu inenge ichiramba ine zvainenge ichitaura kuti muda kuchenurwa. Saka muchada mune process yekuti mukwanise kuzochenurwa kuti chiitiko ichi chisaitike zvekare. Ndipapo. Aiwa, tinotenda maita basa mambo. Ndinotenda zvangu ine ndakamirira Mambo Kandeya, mupurisa waMambo Kandeya kuno kuKandeya. Okay. Chiitiko chaitika munzvimbo machitenda imo muno. Sabhuku chitenda ndo wandichabatawo, ndichozokuudzai kana ndabatawo Sabhuku chitenda ndamudedza kudarira Chief Kandeya. Zvazvinoita mumakereke ndezvokuti chiprofita chakauya chiwire mukereke mako chete. Chiprofita chinouya mukereke mako munzvimbo yako munyika. Asi zvinoitika ndezvokuti pakutaura tinotora kuti mwana akaberekwa muno, mwana akakura tichiona. Saka isusu tinotaura kuti shoko iroro zvarabuda kudai ngarispread kune vanhu vese vanzwe nyaya iyi kuti dhemu iri ratakura kurema ende ratogara rakarema nekuti kune vamwe vakatofira mumukari. Uye izvozvi kune chimwe chikamu chevarume vanobva nedivi futi ripi iro sezvaitika izvozvizvi. Koita mamwe madzimai vamwe vachabva kwaZebhedhiya mumwe chete, mumwe kwaMushongwanzo mumwe chete. Saka zvaakuda kuti makereke akatipoteredza tochipfugama tonamatira nyaya ipi, nyaya iyoyi. Plus iri dhemu inocherwa mvura nevanhu vese. Hakuna kana chipostori chinouya kunozoita Jorodhani mudhemu. Jorodhani inoitwa Marukova. Hatitarisire kuti tinge tichiita Jorodhani mupi Marukova. Chiprofita chakabuda paNew Year, pachabuda futi ndofunga patova ne2 months kana kuti a month chichunga pachiita sei chichitsanangurwa kuti vanhu ngatipfugamei tinamatire nyaya yemudhemu. Asi vanhu havana kukwanisa kuti vachiite zvinhu zvipi izvozvo. Vamwe vanenge vachitaura zvavo kuti ano isusu kweda zvina kubvira zvaita sei zvataurika, zvataurwa nani, azvataurwa naBishop Chikotora, vanhu vachingozviita sei vachingozvisikirira. Saka nhasi una kana zvazoitika kudai ndopanenge pakuzvitaura manje kuti chiprofita chakamboita sei chakambotaura. Saka ikurudziro yokuti chidzidzo kana isu kwatiri, nokuti zvazvinoita ndezvokuti chiprofita kana chauya pamunhu achinei kuti ndonoshandira kana kuti kumukumbura kana ndonoshandira kumadziva. Chiprofita kana chauya pamunhu chinotangira imomo mawakaberekerwa imomo, nokuti kumukumbura kune dambudziko, mauri macho mune dambudziko. Koma wasiya macho chienda kumukumbura macho mawasiya mawakaberekerwa muna dambudziko iri. Saka chidzidzo kune vanhu wokuti munhu akangouya achinzi ari kuita chiprofita, vanhu vakungomhanyira ikoko vasingazoti abva kupi. Ende iyo zvino chiprofita vanhu vakushandisa mushonga havasisiri vese vapana Mwari, asi vazhinji vakushandisa mushonga kureva kuti chiprofita chinhu chisi chaMwari, atiwa Satani. Zvakafanana nezvozvizvi tingatadzira kuti mweya muchenerewo, nokuti zvaifanira kutoonekwa nokuti uchienda kuJorodhani kana kugoma unototanga manamata. Gome iroro panotobuda vhizheni yokuti gome iri rakajeka here. Ati muda kuenda kurenje, renje rotonamatirwa, manamatirwa renje irororo potobvunzwa mweya maona sei mavhizheni obuda. Aiwa renje iri rakajeka handei, renje iri harina kujeka, mutori nekodzero yekutomisa. Jorodhani tokuenda kuJorodhani munotonamata futi nezvazvo kuti Jorodhani rakajeka here kana harina kujeka.
rinotokodzera futi rokutomiswa Jordan iroro. Asi apa woshambidzika kuti ponzi pasangana netsaona yakadai iwe muprofita wacho wakataura Jordan uripo right. Zvaitika seizvozvozvo muri kutuma vanhu kuti ende munotora chakati, unofanira kunge watoona kuti chinhu ichochi chakanotora vanodzokera kana vakwanisa kudzoka, kureva kuti apa panga pasisina umwari, nokuti zvamwari Mwari haaregerere munhu anoshandisa, haamuregera achipinza panjodzi, nokuti mudziyo wake wanenge wakakodzera iye akatendera kuti ndida kumushandisa, saka haangamboregerera uchipinda patsaona dzakafanana idzi. Zvinhu zvinosiririsa kuti tinge tichirasirwa unzi vanhu vangaenda kuJorodhani vanhu vanonamata tichizoti vanhu vafira mumvura. Hatiita sezvo zvakadaro. Ndizvozvo. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Mangwana tichange tichikupai zvazotora nzvimbo pakubudiswa kwevarume vaviri vanga vakafira mumvura. Asi maona varume ava chinoshamisa pavari, hapana anga akazvimba zvokuratidza kuti akanwa mvura, asi vanga vakangobatwa vari pasi ipapo. Zvinhu zvinotyisa. Mumwe wacho wekupedzisira anga achibuda ropa mumhuno, kuti tizive kuti chii chakanatsoitika pasi pemvura, zvinhu zvinonetsa. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.